Aiwa, ndichida kukupa update about nyaya yana Tanaka, Tanaka na Bernard, vana vedu VekuShamva. Toda ndikupe update. Vamwe vanobva vashayiwa kuti hako zviri kufamba sei, ango makanyarara, manga makutaura zvekuvaka, manga makutaura zvino nezvino, tave papi? Aiwa, update yanga ichiri kuuya, tanga tichizama kuda kubatanidza zvinhu. Chida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport. Aiwa, building material imwe yatovapo. Handiti chinhu chiri kumisa kuti tinge tiri tinovavakira imba inyaya imwe chete, inyaya yemvura. Mvura yedu tinoda kutenda veWigatepi vakadrilla bore. Handiti vakadrilla bore. Chasara ndechekuti tinge tiri tinoinstalla pump nezvekuti mvura inge iri inobuda. Aiwa, tichida kudzoka zvakare kwamuri, ipapo ndopega patimisa basa rekuti tinge tiri tinopedza basa redu pamba pana Bernard. Handiti tinge tiri tinopedza basa redu kuShamva. So kune vanokwanisa kumirawo nesu ipapo kuti tinge tiri tinoinstalla bore kuti mvura itange kubuda, because yakadrilliwa. Sekuona kwamakaita mvura yakatobatwa, but pasati painstallewa pasati painstallewa pump. So kune vanokwanisa kuti tinge tiri tinoinstalla pump pamba pana Bernard. Makasununguka kunge muri munotibata panhamba dziri pascreen. Once tangoinstalla pump, hatisi kumira tikubva tatotanga kuvaka pamba pachona. Chida kutenda zvakare kambani yeSidco nekumira kwairi kuita nemhuri iyi, vari kubatsirana nawo nepavanokwanisa napo. May the good Lord bless you in more abundantly. Aiwa, tichiri kuda kuti tirambe tiri tinobatsirana nawo, tinge tiri tinopedza basa ratakatanga muupenyu hwavo. Handiti nekuti kana Mwari atanga mabasa akanaka, ndiMwari zvakare vanopedza basa ravanenge vatanga muupenyu hwevanhu. Zvatiri kutenda kuti Mwari vakatanga basa rakanaka muupenyu hwevana ava, uye ndiMwari vanofanira kupedza. So Mwari havagone kuita ivo, Mwari vanotoshandisa iwe neni kuti tinge tiri tinoita basa iri. Aiwa, kana uri munyowani usati wasubscribe on this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow on our Facebook page rakanzi Saint TV, zvimwezo neku IG account yedu yakanzi Saint TV official. Mwari wokudenga vakuitire zvakanaka, Mwari akuropafadzei. Kune vanenge vachida kubatsirana nesu, ngavatibate panhamba dziri pascreen. Also, Uncle Saint's birthday rangu riri musi wa15 September. Ndine zvandirodawo zvandiri kurongawo kuti ndinge ndiri ndinoita, ndoda kuita reach out to vari underprivileged. Kana tikakwanisa out of Harare tinge tiri tinobatsirana nevamwe. So tiri kuda kuti titsvage mameals atoda kuti ndinge ndiri ndinocelebrate birthday rangu zviri unique. Ndiri kuda kuti ndinge ndiri ndinocelebrate 36th birthday rangu in style. Handiti nenzira yakanaka, tikakwanisa kufidha vanhu vanosvika 360. I'll be so excited. So vanenge vachida kubatsiranawo neni pachiitiko chakadai, vanoda kusponsawo chiitiko chakadai, bata panhamba dziri pascreen. Namba dziri pascreen idzodzi tobva takurukura motiudza kuti kana muchida kutipawo $10, $5, aiwa tingafara. 20, $100 hapana chaipa, even $1,000 hapana chakaipa. From Ango Saint, the only Zim Ango ne Saint TV crew for now, chiti it's much love.